Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy Yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Tinokuchingamidzai kumunamato wezuva ranhasi watinoita muchechi yeChrist Embassy. Tichivimba kuti makava nesvondo rakanaka. Panguva ino toda kuti titange nokunamata pamwe chete. Mushure mazvo tozonzwa chidzidzo cherhapsody chezuva ranhasi. Tapedza izvozvo tichazoimba pamwe chete nziyo dzekurumbidza Mwari. Mushure maizvozvo tozonzwa shoko ratinopiwa namufundisi wedu. Panguva ino toda kuti titange nokunamata. Ndichaverenga shoko raMwari kubva kuna vaRoma 8:37. Inoti, kwete, pazvinhu izvi zvose tiri vakundi nokupfuurisa naiye wakatida. Panguva ino toda kuti titange nokutenda Mwari, nokuti kwanga kune gungano rinodaidzwa kuti Higher Life Conference yoku UK yanga ichitungamirirwa namufundisi wedu Pastor Chris. Toda kuti titende Mwari nokuti vanhu vazhinji vakaponeswa kuburikidza negungano iri. Vairwara vakaporeswa. Vazhinji vakagamuchira Jesu. Saka toda kuti titende nokuti kuna Mwari chinhu chikuru. Saka ngatitendei Mwari nevazhinji vakauya muna Kristu. Mwari tinokutendai panguva ino. Tinokutendai nokuti muri mutsvene, munogona, mune nyasha. Gungano iri rakaita kuti vazhinji vauye muna Kristu. Vazhinji vakagamuchira kuporeswa kwavo. Saka tinoti Mwari makanaka. Tinokutendai nenyasha dzenyu, tinokutendai norudo rwenyu. Tinokutendai novauya muna Kristu. Pavachauya muna Kristu Mwari, tinokutendai nokuti imi munavo. Rambai muchikudzwa, rambai muchisimudzirwa. Tiri vakundi nokupfuurisa. Muzita raJesu. Amen. Panguva ino toda kuti tirambe tinamata zvekare, zvikuru sei takatarisana Vision 400 ichiri pamberi. Tichiri kungoparidzira vamwe shoko raMwari. Saka panguva ino toda kuti tinamane kuti shoko raMwari ibenyu. Pavanogamuchira shoko iri, rinoramba richivakudza. Tinotenda nokuti neshoko ratakapiwa namufundisi wokuti mwedzi WeMunakamwe rinongoramba richikudza isu nevanhu vatiri kuparidzira. Shoko riri kuramba richishanda mukati muupenyu hwedu. Saka ngatinamatei kuti Vision 400 riri kuenderera pamberi. Mwedzi uno, mwedzi WeMunakamwe, mvura zhinji iri kungoramba ichingonamata pakati pedu. Saka ngatinamatei tichitenda Mwari kuti shoko ravo rirambe richishanda mukati muupenyu hwedu. Tinokutendai Mwari nokuti muri mutsvene. Tinokukudzai nokuti makanaka. Vision 400 vazhinji vari kuramba vachiuya kwamuri. Tiri kuramba tichikomborerwa neshoko renyu. Shoko ratiri kuwana mwedzi uno WeMunakamwe. Mvura zhinji yeshoko iri kurarama, iri kutichinja maitiro edu. Iri kurarama mukati memhuri dzedu. Iri kurarama mukati memabhizimusi edu. Mukati memabasa atinoita zuva nezuva. Shoko renyu ibenyu, patinoritaura nokuridzeya, riri kushandura upenyu hwedu. Riri kubata mukati memabasa edu. Tinokutendai panguva ino nokuti makanaka. Kudzwai henyu nokuti muri mutsvene. Nyasha dzenyu dzinoramba dzakatikomberedza. Hamutisi tiri toga nokuti munorarama. Tiri kuramba tichibwinya, tinorama tichienderera mberi, tichikura kubva pane kumwe kubwinya tichienda pane kumwe. Tinokutendai nokuti muri mutsvene. Kudzwai henyu muzita raJesu. Amen. Panguva ino tinoda kuti titende Mwari. Toda kuti titende nokuti Mwari vatotinzwa nguva dzose patinonamata. Mwari vanonzwa minyengetero yedu. Saka ngatitendei.
Tinokutendai Mwari nokuti makanaka. Tinokukudzai nokuti munonzwa minyengetero yedu. Patinouya kwamuri, imi munotinzwa, munoshandura mamiro upenyu hwedu. Tinokutendai nezvese zvatanyengetera mazvigamuchira. Tinokukudzai nokuti makanaka muzita raJesu. Amen. Panguva ino toda kuti tinzwe chidzidzo cherhapsodi chezuva ranhasi. Amen. Chidzidzo chedu cherhapsodi chanopiwa namufundisi Chris. Musoro wenyaya unoti, tonga uchishandisa mashoko. Varoma 5:17 inoti, nokuti kana nokudarika kwomumwe, rufu rwakabata ushe nomunhu uyu mumwe. Zvikuru avo vakapiwa kuwanda kwenyasha nokwechipo chokururama, vachabata ushe paupenyu nomumwe, iye Jesu Kristu. Unofanira kufungisisa ndima yatavhura nayo. Unofanira kuidzeya mumwoyo mako. Izvi zvinhu zvaunofanira kuita nhasi. Zvakakosha kuti uzviite. Idzeye kusvikira yava muropa rako. Rimwe Bhaibheri rinotipa ndima iyi nenzira inonakidza. Rinoti, kune vanhu vakagamuchira chipo chekururama. Vanhu ava vachatonga muupenyu. Vachatonga sekutonga kunoita madzimambo. Saka vanhu ava vanenge vari kutonga panyika pano. Vachararama samadzimambo. Vachararama kudai vari panyika pano. Zvakazarurwa 5:10 inotaura ichiti, mukavaitira Mwari wedu kuti vave madzimambo navapristi, vabate ushe panyika. Madzimambo ane nzira dzavanoita nadzo zvinhu. Regai titarise imwe yenzira idzi. Tinoiona muna Muparidzi 8:4. Ndima iyi inoti, nokuti shoko ramambo rine simba. Madzimambo anotonga, anoshandisa mashoko awo kutonga. Zvino iwe uri mambo, saka tongawo, shandisa mashoko ako kutonga. Kuda ungarayira kuti kutya kuende, kutya uko kunozoenda. Chirwere chingauya pauri, chidane nezita racho, chirayire kuti chiende, chirwere ichi chinozoenda. Zvinhu zvese zvine njere dzinoshanda. Zvinoziva kuti mambo ndiani. Zvino iwe ndiwe mambo wacho. Ndiko kusaka uchifanira kutaura nomazvo. Usashayisa rutendo rwako simba. Kuda unganzwa seune urwere. Usagamuchira chirwere ichi. Usachirega chichikukurira. Ingotaura shoko chete. Shoko iri rinozogadzirisa zvinhu. Mashoko ose aunotaura anopinda mumweya. Anoita kuti zvinhu zviitike mumweya umu. Jesu vane mamwe mashoko avakataura. Tinovaverenga muna Johani 6:63. Vakati, mashoko andakataura kwamuri ndiwo mweya noupenyu. Zvino iwe wakafanana naJesu. Izvi ndizvo zvatinoziviswa muna 1 Johani 4:17. Saka usataura mashoko asina basa, usataura mashoko asina chaakananga. Vanhu venyika ino ndivo vangataura havo vasina kufunga, asi iwe haudero. Uri munhu anonzwisisa zvinhu zvepamweya. Mashoko ako ane simba. Simba iri rinosika zvinhu. Chitanga kutonga. Tonga zvinhu zvenyika ino. Zvitonge uchishandisa zita raJesu. Rayira matutu ose kuti anyarare. Marayire uchishandisa zita raJesu. Ramba kurarama upenyu hwepasi pasi. Tonga muupenyu huno. Uri mambo. Saka tonga samambo. Unotonga uchishandisa mashoko ako. Haleluya. Nyamata mumashure mangu uchiti, Baba vandinoda. Ndinokutendai. Makandipa chipo chekururama. Chipo ichi chinondipa kushinga. Nokudaro, ndinogona kumira pamberi penyu. Chipo ichi chinoita kuti ndigone kutonga muupenyu huno. Ndinotonga samambo. Ndinotaura mashoko akafanira chete. Saka ndinogadzirisa zvinhu mumhuri yangu. Ndinogadzirisa zvinhu muutano hwangu. Mumabasa angu. Nemushumiro yangu. Ndinorarama mukururama.
ndinoita mabasa ekururama muzita raJesu, amen. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi nedzinoti zvakazarurwa 1 ndima 6, Marko 11 ndima 23 naMateo 12 ndima 37. Mwari wakuropafadzei. Havakundikani Jesu, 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 havakundikani Jesu, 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 havakundikani.
Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita paMhepo muchiShona. Haleluya. Tinofara zvikuru nguva yese yatinosangana sezvizvi. Ndinonzwa mufaro mukuru nokuti tinowana mukana wokunamata pamwe chete. Ndinoimba patinonamata, munobatana nesu patinotaura nokuverenga shoko redu, chidzidzo chedu chomurapsodi. Ndinoimba munenge muchifamba nesu pamwe chete. Patinozoimba tichinamata tichirumbidza Mwari, ndinoimba kuti munenge muchingori nesu saizvozvo. Haleluya. Tinogara tichisimbisa paminamato ino kuti hausi kungoteerera wakagara uchingoita sounoteerera redhiyo aiwa. Uri kutopinda munamato, uri kutopinda chechi. Zvijaidze kuita saizvozvo. Ukasazvijaidza kuita saizvozvo, vamwe venyu nemhaka yemabasa enyu, nemhaka yezvinhu zvamunoita muupenyu, hamumbonyatsiwana nguva yokuzoenda kuchechi. Gore rinogona kungopera usina kumboenda muchechi mamunosangana navamwe vanhu vakawanda. Saka itozvirovedzera kuzvijaidza kupinda munamato uri wega saizvozvi, kana kuti uchingori nechiboka chidiki chevanhu muri makaungana nenguva yamunenge masununguka kuti mupinde. Zvidzidzise, itozviudza kuti ndozvandaa kutoita, nokuti kana ukasadaro gore rinopera usina kumbopinda chechi. Ndosaka tine munamato iyoyo, ndosaka tichitenda zvikuru, tichitenda mufudzi Chris Oyakilome. Mufudzi Chris vakatiitira chinhu chakanaka, vakatibvumira kuti tigone kuita minamato iyi nenzira iyoyi. Tinofara nokuda kwaizvozvo. Saka chiropafadzo, tinotenda Mwari nokuda kwemikana yakaita seiyi. Haleluya. Saka nzwisisa ipapo. Takatanga musvondo rapera tichitaura pamusoro pechiprofita chemwedzi waGunyana. Takati mwedzi waGunyana kwanzi mwaka wemunhuruka, mwaka wemunakamwe, mwaka wekunaya kwemvura zhinji. Haleluya. Saka mvura yacho iyi anouya ari maropafadzo anobva kuna Mwari, maropafadzo edenga. Anouyawo riri shoko raMwari. Shoko raMwari riri kudururwa kwauri. Takati kana ukange usiri kuwana shoko raMwari, zvinhu hazvina kumirira zvakanaka. Asi kana ukange uri kuwana shoko raMwari, maropafadzo ako, upenyu hwako hwakatomira zvakanaka, zvinhu zviri kufambira zvakanaka. Unofanira kufarira izvozvo. Takakupai muenzaniso wenguva yaEri. Panguva iyoyo Bhaibheri rinoti kwanzi shoko raMwari rakanga risingawanikwi zvachose. Vanhu vanga vasiri kuwana shoko raMwari. Saka vanhu kana vasiri kuwana shoko raMwari vanorarama vari murima, zvinhu hazvivafambiri zvakanaka. Takatora nguva musvondo rapfuura tichitsanangura shoko rechiprofita rakakosha kwatiri. Tikati shoko rechiprofita iri rakakosha nokuti ndo chiedza chinotitungamirira munyika ino. Zvinhu zvapamweya hazvisati hatisati tasvika panguva yokujekerwa nezvinhu zvese zvapamweya. Mukaverenga 1 vaKorinde 13 ndima 9 inoti kwanzi nokuti tinoziva zvisakakwana, tinoprofita zvisakakwana. NdiPauro ari kutaura. Kwai chiprofita chedu hachipedzi zvese, chinongobata zvishoma shoma. Kwanzi asi kana zvakakwana zvasvika, izvo zvisakakwana zvichabviswa. Haleluya. Ndo zvatinofanira. Kana tikadzokera kumashure, rikaidzokera kumashure zvishoma shoma, unowana kuti kwanzi ndima yesere kwai rudo harutongoperi. Zvino kana kuri kuprofita kuchapera, kana dziri ndimi dzichaguma, kana kuri kuziva kuchabviswa. Nokuti tinoziva zvisakakwana, tinoprofita zvisakakwana. Asi kana zvakakwana zvasvika, izvo zvisakakwana zvichabviswa. Haleluya. Saka ari kutaurira kuti tiri panguva yatisati tajekerwa nezvinhu zvese. Saka munguva iyoyo chinhu chinotitungamirira chiprofita. Kwai chinoita somwenje unopfuta. Unopfuta nokure kure uri murima. Asi tiri murima hedu, asi tinoziva gwara rokufamba naro nokuti chiprofita chinotitungamirira. Haleluya. Pachiprofita ipapa takataura kuti tine zvinhu zvitatu zvatakataurirwa kuti tiite. Nhasi toda kutarira pane chokutanga chacho. Takataurirwa kunzi mumwedzi unoyu kwanzi gamuchira shoko raMwari, ritore sembeu, ritore semhodzi ugoridzvara. Regai timboverenga muna Ruka 8. Tinzwe pamusoro pekudzvarwa kwemhodzi ipapapo, nokuti ndo yatoda kutaura pamusoro payo. Ruka 8
Kuda regai ndikasire kuverenga ndichimhanya ipapo kubva pandima yeshanu. Mukushi wakabuda kundokusha mbeu dzake. Wakati achikusha, dzimwe dzakawira panzira dzikatsikwa, shiri dzokudenga dzikadzidya. Dzimwe dzakawira paruware dzikamera dzikaoma nokushayiwa mwando. Dzimwe dzakawira pakati peminzwa, minzwa ikakura pamwe chete nadzo ikadzivhunga. Dzimwe dzikawira muvhu rakanaka dzikamera dzikabereka zvibereko zvine zana. Akati ataura izvozvo akadanidzira achiti, une nzeve dzokunzwa ngaanzwe. Zvino vadzidzi vake vakamubvunza kuti mufananidzo uyu wairevei? Akati, imi makapiwa kuziva zvakavanzika zvoushe hwaMwari, asi vamwe vanozvipiwa nemifananidzo, kuti vachiona varege kuona, vachinzwa varege kunzwisisa. Ndima 11 kwanzi, zvino mufananidzo ndouyu, mbeu ishoko raMwari. Saka anoti kwanzi shoko raMwari ndiyo mbeu yacho. Haleluya. Kwanzi avo vapanzira ndivo vakanzwa shoko iri. Zvino dhiabhorosi unouya akabvisa shoko iri pamwoyo yavo kuti varege kutenda vakaponeswa. Avo vaparuware ndivo vanoti kana vanzwa shoko vanorigamuchira nomufaro, asi havana mudzi, vanongotenda nguva duku nenguva yokuidzwa vanotsauka. Dzakawira pakati peminzwa ndivo vakanzwa, zvino vanoenda vakavhungwa nokufunganya nefuma nezvinofadza zvoupenyu huno, vakasasvitsa zvibereko. Asi dzomuvhu rakanaka ndivo vakanzwa shoko mumwoyo wakarurama nowakanaka, vanorichengeta vachibereka zvibereko nokutsungirira. Haleluya. Ndo zvinotaurwa. Saka unoti kwanzi shoko raMwari ndiyo mbeu yacho yatiri kutaura nezvayo. Haleluya. Chandoda kuti munyatsonzwisa ipapa ndechokuti zvinhu zvatinoshuvira muupenyu ndo zvatinoona muchidzidzo ichi. Zvinhu zvatinoshuvira muupenyu hazvingouyi zvega. Zvinhu zvatinorima nokukohwa. Hachisi chinhu, haungosarudzi kuti ini ndoda kuva munhu wakanaka. Haungosarudzi kuti ini ndoda kuva munhu ano utano hwakanaka. Haungosarudzi kuti ini ndoda kuva munhu akabudirira. Haungosarudzi mumwoyo mako saizvozvo. Pane zvinofanira kuitwa. Kubudirira, utano hwakanaka, igoho raunowana pane zvaunenge wadzvara. Ukadzvara zvinhu zvisizvo, unowana zvinhu zvisizvo. Haleluya. Mona, Pauro anoyambira Timoti achiti kwanzi usateerera kunyambo dzavakadzi vakuru dzisina basa dzinongounza nharo nokupokana. Haleluya. Kwanzi usaswera uchizvipa basa rokuteerera kunyambo dzakaita saizvozvo. Namamwe mashoko anga ari kutaura kuti usadzvara mashoko asina basa mauri, nokuti anokuberekera zvinhu zvisina kunaka. Shoko raMwari ndio raunofanira kudzvara. Kuti upenyu hwako hubude zvakanaka, unofanira kudzvara shoko raMwari mauri. Unofanira kututira shoko raMwari mauri. Regai ndikuverengerei Mapisarema 119. Mapisarema 119 ndima 11. Ona zvinotaurwa naDhavhidhi ipapo. Mapisarema 119 ndima 11. Kwanzi shoko renyu ndakariviga mumwoyo mangu kuti ndirege kukutadzirai. Dhavhidhi haana kungoita sarudzo yokuti ini handidi kutadzira Mwari. Dhavhidhi haana kungoita sarudzo yokuti ini ndoda kufamba nenzira dzaMwari. Aiwa, haungoti inini kubva nhasi handichadi kutadzira Mwari. Inini kubva nhasi ndakuda kuita zvinodiwa naMwari. Inini kubva nhasi ndakuda kurarama upenyu hwechiKristu chaiwo. Wotoshinga, wototanga kutorarama saizvozvo. Aiwa. Dhavhidhi unoti kuti ndisakutadzirai, kuti ndirarame upenyu hwamunoda kuti ndirarame, ndakaisa shoko mumwoyo mangu. Shoko iri rava mumwoyo mangu ndiro rakazoita kuti ndigone kurarama upenyu hwamakandirongera. Upenyu hwaunorarama igoho rezvinhu zvaunenge wadzvara. Nzwisisa ipapo. Saka takanzi tora shoko raMwari, ritore sembeu, uridzvare, ritutire mwoyo mako. Vakorose 3 ndima 16 notaura ichi kwanzi shoko raKristu ngarigare mamuri, riwande. Tutirai shoko raKristu mukati meupenyu hwenyu, mukati memwoyo yenyu. Tutira shoko raKristu. Kana shoko raMwari rikazara mumwoyo mako, upenyu hwako hunotozongofamba negwara reshoko raMwari. Zviri mumwoyo mako ndo zvinoonekwa paupenyu hwako. Haleluya. Ndo zvinoonekwa paupenyu hwako. Saka unoda kufuma here? Unoda kubudirira here? Unoda kukunda here? Unoda kurarama nomazvo here? Nzira tinayo. Tutira shoko raMwari mumwoyo mako.
Usazvinetsa nokuti ndiri kukonewa, ndiri kukundikana, ndiri kuita sei. Ayewa, ingosimbirira kututira shoko raMwari. Dzvara shoko raMwari. Shoko iri parinomera rinotanga kubereka zvibereko mukati muupenyu hwako. Rinobereka pfuma mukati muupenyu hwako. Rinobereka utano hwakanaka mukati muupenyu hwako. Rinobereka kushinga. Uchazongozoona wakushinga, wakubudirira, wakuita zvinhu zvinobudirira, wakurarama upenyu hwechikristu hwakanaka nokuti wakazadza shoko raMwari mukati memwoyo wako. Haleluya. Saka ndo chidzidzo chatinacho, ndo basa ratinaro mumwedzi uno, ndo basa ratinaro savaKristu, rokututira shoko raMwari mukati muupenyu hwedu. Haleluya. Regai titore nguva yekunamata iko zvino. Ndoda kuti ungotenda Mwari pauri ipapo. Uchitenda Mwari noda kweshoko raMwari. Ndoda kuti uzvipe nguva yekutenda Mwari pamusoro pashoko raMwari ndisati ndakunamatira. Ngatinamatei. Baba, tinokutendai nokurumbidzai. Tinopa mbiri nekudzo kwamuri Mwari muzita raJesu Kristu. Tinokutendai noda kweshoko renyu ramakadurura uye ramuri kudurura pamusoro pedu mumwedzi uno. Makativimbisa mukati mwedzi uno, mwaka wemhunuruka, mwaka wekunaya kwemvura yakawanda. Tinogamuchira mvura iyoyo, tinogamuchira shoko iroro, tinotora shoko iri sembeu, tichiridzvara mukati memwoyo yedu, tinoridzvara muzvinhu zvedu, tinoridzvara muzvinhu zveupenyu hwedu nezita raJesu Kristu. Tinoziva kuti rinotiberekera zvinhu zvakawanda, rinotipa goho rakakura, goho rezvinhu zvatinotsvaka nokuvavarira mukati muupenyu hwedu muzita raJesu Kristu. Ndinonyengetera iko zvino ndichinyamatira mumwe nomumwe wabatana neni pamunamato uno nezita raJesu Kristu. Ndinotaura kuti shoko raMwari rajekeswa mukati muupenyu hwavo nezita raJesu Kristu. Upenyu hwavo hauchazorambi hwakaita zvahwanga huri nezita raJesu Kristu. Chokwadi cheshoko raMwari ndicho chaakutungamirira upenyu hwavo. Chokwadi cheshoko raMwari ndicho chaakutungamirira mari dzavo. Chokwadi cheshoko raMwari ndicho chaakuvatungamirira nokuvakundisa muzita raJesu Kristu. Uye vanobudirira mune zvavanoita, vanobudirira mabasa avo, vanobudirira kuzvikoro, vanobudirira mumhindu dzavo muzita raJesu Kristu. Saka ndinokurayira iko zvino, hauchina nzvimbo, hauchina mukana, hauchina nzvimbo yokushanda mukati mevanhu vese vanosangana neni pamunamato uno nezita raJesu Kristu. Ndinotaura chiropafadzo pamusoro poupenyu hwavo muzita raJesu Kristu. Mufaro unowanda mavari, kubudirira kunowanda mavari, rugare runowanda mavari nezita raJesu Kristu. Baba, ndinokutendai, ndinopa mbiri, ndinopa kudzo kuzita renyu Mwari muzita raJesu Kristu. Haleluya, haleluya. Zvakanaka. Ndinoziva kuti shoko raMwari riri kujeka kwauri, uye parinojeka ndokurudzira rambai muchingosangana nesu pamunamato. Musarovha munamato, wakuuya panhare yako, wakuuya mumba mako, wakuuya kwauri ikoko. Saka hauchisina chikonzero chokushayikwa paminamato, chokuposwa nokudarikwa neminamato. Haleluya. Ngatisangane zvekare musvondo rinouya. Svondo ino ichava svondo ichange yakakunakirai. Uchafamba nokubudirira, uchabudirira pane zvese zvaunoita, uchabudirira mabasa ako, uchabudirira mudzidzo dzako, uchabudirira muzvinhu zvoupenyu hwako, nokuti Mwari vachakutungamirira neshoko ravo musvondo rino rose muzita raJesu Kristu. Zvakare musadarikwa nezvidzidzo zverapsodi zvatokutumirai neminamato yatokutumirai musi wemuvhuro, musi wechitatu, musi wechishanu. Musadarikwa neminamato iyoyo. Ndemamwe maropafadzo anenge achitouya kwamuri. Ngatibatane paminamato iyoyo. Mwari vakuropafadzei. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772
215-931 kana kutuma tsamba pashona@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Musangano wevafudzi nevatsigiri veshumiro yedu IPPC uchaitwa kuLagos, Nigeria kubva musi wa13 kusvika 20 Mbudzi. Taurai nesu kana muchida kuva pamusangano uyu. Musi wa22 Gunyana mufudzi Chris vachaita musangano nevatsigiri vose veshumiro yedu pasi rose. Musangano uyu unenge uchibatika painternet, saka munopinda muri papi zvapo pamunenge muri. Taurai nesu tikunyoresei mugone kubata musangano uyu. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zverapsod zvatinotuma zuva roga roga. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Batanai vona mufudzi Chris paminamato yatinoita muvhuro, chitatu nechishanu, masikati nemanheru. Boka rekutanga revanhu vachapedza zvidzidzo zvekuvamba richapiwa zvitupa kupera kwemwedzi wa10 guru. Iva mumwe wevanhu ava, saka taura nesu nhasi utange zvezvidzidzo izvi. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paYouTube panoti Shona Online Church nepa www.ce-shonachurch.org. Ivai nesvondo rakanaka. Masoko eupe